Ene ndoitwa Gabriel Timothy Samembere, ndogara muno munyanga, ndiri mugari wemuno. Zvakaitika ndezvekuti ndichigara nemukadzi nemhuri yangu, ndichireva mukadzi nevana. Mukadzi wangu taigara tichinesana nguva zhinji nedambudziko rechipfambi. But nyaya yaiitika ndeyekuti pese patainesana nemudzimai wangu, aitiza akananga kwamama wake anova sisi wamama wake. Panyaya dzese idzi ndaiteera ikoko. Sisi wamama ndiwo waitonga nyaya. Zvakaitika for almost more than 5 times. Zvadaro ndakasvika ekekupedzisira kechi5 ndakavabvunza sisi wambuya ndikati ini ndiri muno mugari wemuno munyanga, but pese pandinonesana nemukadzi wangu ndimi munotonga nyaya iyi, nyaya dzedu dzese. Why list kuna ana tete wekwangu nevatete wemukadzi, sei imimi mukadzi mwana wenyu asingaendewo kumusha kwedu achinondiripotera, because pese pandouya nenyaya ndimi munotonga nyaya muchindipa mhosva ofuchi mwana wendi anenge akanganisa. Vakataura kati aipapo iyoyo point, but kubva nhasi kuenda mberi iwewe kana manetsana handikona soka yako pano, dzika kumba kwemurume wako. Zvakanaka, takagara gore rese mune zvakanaka. Mushure mazvakatanga hunhu hwake akatiza zvakaenda kumba kwako iwo. Waenda kumba kwavo iwo, ambuya vangu vakati mwana wavo asvika kumba kwavo, after 3 days vakamutsvagira rumu yekugara. Wachibva kugarden vakati kune munext door wavo, haunawo rumu here kuti mwana wangu agare? Zvikanzi rumu iripo. Ndo vakamutsvagira zvese zvakagare, akatanga kuita zvaakaita. From there vakamuti iwo chitiza nevana uende kwaMutare. Vana ndo vakazotaura nhasi uno pandikutaura vana vacho vari pano. Akatiza nevana akaenda kwaMutare. Asvika kwaMutare pekugara pakanonesa, chikafu chikanonesa, vana vakaita twiza vasingaende kuchikoro. Ndaipota hangu ndichiendako ndichinoonana navo ndichitipawo zvandaikwanisa kuvana. Mushure maizvozvo akazodzingwa paaigara. Adzingwa paaigara akatakura vana, ndofunga vana vacho vari pano vachataurawo zvavachataura. Adzingwa paaigara vakatakura vana akati handi ndinokudzoserei kuna baba wenyu. Vakasvika mutauni vana vachitaura vakati zvakaitika zvikuma past 9, anzi handi ndikudzoserei kuna baba wenyu. Wasvika mutauni akati kune vana mirai panapa ndiri kumboenda kutoilet, ndokubva atobuda bvaenda kadoma. Vana ava vanga vari 5. Mutauni kwakasiya Mamutare. Mamutare. Iye aigara kusakubva nevana. Mutauni maakasvika achisiya vana mutauni Mamutare. Mamutare. Okay. Aigara musakubva. Akasiya vana Mamutare achibva atokwira bhazi vaenda. Ndo kutaura kutsanangura zvakaitika, vana vacho ndinawo pano. Right, zvadaro vana vanoti takasvika kuma past 4 vanhu vepamusika vakazobvunza kuti ko chiko chikonzero kamwana vana vanga vari 5 kadika chikakaenda makore 3. Vanhu vakazobvunza vemisika vanotengesa ipapo, ndokusangura nevana. Vamisika ndo vakazoti kune mapurisa konzwaiwo statement yotaura nevana. Vana vakatora nemapurisa. Kadiki kacho kakanotengerwa chikafu, vadiki vairi vasikana ka3 years nekamu kacho kandinako pano. Right, katengerwa chikafu vakatakura vana vakaendesa kuwelfare. Welfare vaitira vana, vaiti hatichengete vana, vaitira vana vaendesa kuSimukai. After a week mukomana wandinaye pano anova mukomana mudiki akazovapa nhamba zvikanzi fonai date yedu vatitore. Panguva iyo ndandabvawo muno munyanga semunhu anga kugara ega, ndakuita basa rangu ndiri kuManika Bridge. Ndakafonera uri musemande ndiri pamba panonzi paChiremba, ndichangobvawo kusvika ndichitopiwa bhenji ndichigara, foni call ichibva yapinda zvikanzi wachinditsanangurira. Ndikati ano mangwana ndikuya ndichivaona vana vangu. Ndasvikako mangwana acho ndakaona vana, ndakadzisa musodzi ndikachema, but ndakati handina mari yekwanisa kutakura vana, regai ndimbonotsvaga mari. Wanga uri musi wechipiri. Chitatu, china, chishanu ndakaendako ndine kamari kandaive nako. Kamari kanga kasikatokwanisi kutakura vana. Vana vengu vakugara nani? Vanga vari kuSimukai kunherera. Ndaona vana ndakati mari yangu handina yakakwana, vakandibasira $6. Ndikatakura vana vangu ndikatombovadzidzisa paManika Bridge pandaigara paSt James Zongoro Primary School. Ndopandakaisa vana vangu. Ndaisa vana vangu ipapo. Zvisinei hazvo kupera kwakazoita gore ndakati mwana wangu ngatidzoke kupi? Kumusha kunyanga mandaigara mulocation. Ndasvikako ndakasvika ndaigara pamakebhini pastand pangu ndakasa makebhini. Ndasvika makebhini angu atsva. Ndakaona kuti right kuti ndichikwanisa kuvakisa kutenga mapuranga, marata nezvimwe zvese nevana vada kuenda kuchikoro. Mamuri muna December. Ndikwanise kuendesa vana kuchikoro nekuvakisa izvi hazvichakwanisi kuita.
sinzi ndisina zvinhu zvese zvatsva ndakati rega nditsvage one room yekuloja. Ndikatanga kuloja ndakati muna April patichavhara chikoro ndo pandichatangawo kudini kuita pulani. Zvisinei 2 days before kuvhara kwezvikoro, it was 25 March, mwana wangu mudiki akabva atsikwa nemota, musikana ndokubva afa. Mwana uyu afa, zvisinei hazvo namba dzamai vacho ndange ndisina because anga asingadi kuti namba dzake dziite sei dzizikanwe. Akafonera nehama dzake, rufu rwakaitika, akatsika mwana akati tichaita zvese ndisu kubvira kubhokisi rufu nechero zvese ndiwo wachaita, asi kana tapedza tichazogara pasi tokurukura. Iyi asikireti yemusha medu. Zvisinei hazvo vakaunza mota yechikafu, vakaunza mota yechipiri yechikafu, yechitatu yakasvika, tatopedza kuviga mwana. Zvadaro vakutakurwa nemota. Mukadzi wangu haana mai haana baba, asi anaona sisi wamai, ndo nehama dzawo ndo dzadziripo, ndo wakamuzivisa nezvese. Zvadaro waniwo akaburuka mumota ndokubva aenda paibikwa. Mwana wangu ndakati anofanira kuigirwa kumusha next negorani ramudhara rababa wangu. Shuwa ndo zvakaitika. Vakukwira mota kuti vachidzoka waniwo akaburuka ndokubva aenda paibikwa newe kwedu. Chikonzero wangaona chikafu chaitwa sei chakaburutswa mumota. Ndokubvunzi hapana chikafu chiripo here apa, tiendesewo vana kurewo vana vangu. Mupfungwa dzangu ndakafunga kuti ticharara tomuka mangwana tese pamwe chete toona paguva remwana pataviga mwana, but ndakasara ndikanoona nehama dzangu. Zvikanzi wekwedu wakati aiwa chikafu chiripo, tarifunga kuti tichapa vana vacho mangwana nababa wakudini vakuenda. Zvikanzi pane free transport, chikafu chakatakurwa ndokubva chaiswa mumota. Chikafu chakaiswa chakawanda, asi wekwedu wakazarawo ndidaidza mumba mandandiri kune vamwe varume vakati patapesera kuisa 4x5 kg dzematemba. Munzwa mashoko. Patapesera 4x5 kg dzematemba, pane akabva ati mbuya wanhingi chikafu chaiswa muno chakawandisa siri, torai chikafu chimuchengete mopota muchiendesa bijara because mukaita chese anochitengesa, kureva inini. Mashoko yakangondibata, asi ndakabva ndanzi enda kumba mangwana unoona kuti chikafu chadini chasiwa here because mota yefura nekumba kwandailoja. Ndakasvika kumba mangwana acho, takamuka tikaenda kumakuwa tikanoona paguva pemwana. Ndichibvapo ndakabva ndananga kumba, ndikasvika chikafu hakuna. Ndakasvika kumba ndabva ndikabvunza vana ndikati ko chikafu zvikanzi hachina kusiyiwa, patakatoburitsa kumba kwagogo. Ndakati zvakanaka. Kamusikana kadiki kekupedzisira pane afa uyu kaiterana neafa kakarara ikoko. Vana ndakatarisa ndikaona vari kusurukirwa nenyaya hembe dzemwana dzavari kuona, bhutsu dzemwana afa uyu. Ndikati vana vangu handi tinosingadi kutaura tikutenderera, ndoda kuti pfungwa dzevana dziri fresheke. Asi handi tinotora kamusikana karara kupi, karara ukwako. Tasvika ikoko ndakamira kunze kwegedhi ndikatuma vana vakasvika vakatsanurwa tuswera duko, ndadzinati titore mwana. Takanzi vana vakabva vanzi kana makubva ikoko muye tokupai madomasi netumatemba twekunobika. Bhajeti yadini apa yatanga. Takaswera kushuva vatadzoka yedu nekwatakadzoka navo vataenda kumba. Mashoko yakandibata. Mangwana ndakaona mukunda vaambuya ava, kwete mukadzi wangu. Ndaona mukunda vaambuya ava, ndakabvunza kuti ko mashoko amakuzotaura ekuti ndotengesa chikafu zvabvepi? Tikati chikafu chenyu chiriko kumba uko kwamama uko, tobikira munhu nekuya kubata maoko. Zvakanaka. Patinawo kanzira vemuno, mukadzi wake tatineya parufu, akazondidaidza wakati ko chikafu chasvika here kumba bo zvese zvange zviripo. Ndikati chikafu hachina kusvika, mai ndivafonera. Akafona, mhinduro yakapindurwa ndoyandakapindurwa kuti chikafu chiriko kutobikira munhu nekuya kubata maoko kumba kwavo kwete kwangu. Chikafu ichi wakagara nacho wakachishandisa. Pawakazondidaidza kwapera mwedzi mitatu, wakati chikafu chenyu chiripo apa ichi. Chikafu chandakaratidzwa hachisiricho changa chakatumirwa kupi. Ndakati aiwa chikafu ichi kumba kwakanzi kwakaunza zvakadai nezvakadai nezvakadai. Uye wakandipindura wakati chikafu chimwe takapa nhingi chimwe takapa nhingi. Wakandimenjenera vanhu vanokwana wakati wandei weukama hwavo. Ndakavabvunza ndikati saka zvireva kuti chikafu ichi chasara ndo changuwo chamakasheyawo pakusheya kwamakaita. Ndo zvakaitika. Ndikati handikwanisi kutakura ndichadzoka kumba ndonovazivisa kuti ndo zvadini zvamataura. After 3 days ndakaisa message ndikati vekumba vati sinzi mungori gogo wacho hapana chakashata torai chikafu ichi pedzisai henyu. Zvisinei
takazopiwa chema nechikoro. Chema yatakapiwa nechikoro ndakachingobuda muschool yard. It was 63 US and 26 mabond. Chingobuda muschool yard ndakati kuna mukoma wangu, mukoma andimuza kuchemerwa kurubatirwa maoko here. Mukoma wakati ndikati ngatiendese chema. Takaendesa mari iyoyo kwavari vakatambira. Tikazopiwa ini ndaifambawo semunhu anozivikanwa muno munyanga, tepiwa madhora echema ndaingowapa vakatambira. Asi zvakazondishamisa ndezvekuti mwana watakaviga musi wa 25 March, musi wa 3 July kune mota yakasvika pamba yaunza chikafu chisiri chandakunge ndaratidzwa chiya chachandiwedzerwei picha asi chisina kukwana. Wanzi taunza chikafu ichi, wakangosiya chikafu watopinda mota bwaenda. Ndakafonera ambuya ndikati ko zvamakunza chikafu zvatisina kuwirirana. Mhinduro yavo yekutanga wakandituka wakati idiot, urishandisa mishonga uda kundiuraya. Ndakati chikafu chenyu ndinoita sei? Ndiri kukudzoserai zibhozi maunza tisina kuwirirana. Zvadaro ndakatakura chikafu nemusoro boni asina wangu mareba nevana wangu wachienda kuchikoro tikatakura tikasiya pamashopu. Zuva rechipiri takaunza chikafu, rechitatu tikaunza chikafu chatakaunza tikasiya pamashops. Takasangana neumwe watakasangana naye akanditaura akati inini wanhu chikafu chauda kudzosera mira kudzosera bhozi kwandiri wachichema kuti ngaatambire chikafu ichi pane zvaakudai zvikadai. Saka iniwo chienda unyora list yechikafu ichi vadzosere. But kubva ipapo nanhasi havana chati vadzosera ba. Alright, saka imimi takatarisa muri kuona here kuti kudzosa kwawakazoita chikafu pane zvingadai zvakunetsa here kana kuti zvakamira sei maonerei? Zvakubva kumahunga andakanzwawo vachiti ivo vakati pane zvakudii. Inino ndakaitawo tsvagidzo yangu mumusha umu, kunewo vandakatsvagiridza vakati pane umwe munhu andakabvunza akati pane mhepo yakudini yakutenderera. Wechipiri akati aiwa pane zvakunetsa. Asi kwandiri havana kubudisa izvozvo. Saka imimi menge muchifunga kuti muchaita sei kana zvichinge zvadai? Chikonzero chikafu ichocho nhasi ndakachichengeta, handina pandati ndachiisa ba. Ndakangomira bo ndakawafonera mari mwezuro ndichiti ko muri kuti chine chikafu chakasara. Wakati kana ndaona mari ndikati ndizivisei bhozi pandakachengetesa chikafu pamashops ndiri kubhadhara mari yekuchengeta kwechikafu. Wakati ndati kana ndaona mari ndikati aiwa kana zvakadaro ndaumbokudzosera chishoma chamakandipa mozoti maunganidza mozodini mozounza zvikanza ngatiti kuswera mangwana. Wakati ngatiti next week ndenge ndatenga chikafu chacho. Alright. Saka ngatimbotarisei baba imimi pane zvese zvakaitika izvi tochimbodzoka mararamiro muri kuita newana. Muri kurarama sei nevana? Muri kuenda kubasa here? Kubasa handiende, nditongoitawo zvimaricho. Saka wana muri kukwanisa sei kuwabhadhara school fees nekudya nekuita sei? Ndinotombotenda hangu pachinhu chidoko pekuti vamwe wacho wakapinda hawo pamabhimu awakapinzwa. Pachikoro apa vanonzwisawo upenyu vandorarama nawo. But ndinotambudzikawo pakuti ndizvakawandawo zvinongonesa mukurarama. Dzimwe nguvawo varipo nevana vacho ndinawo pano vanotomboshayiwa kana chikafu. Pazvakawanda zvinotombonetsawo zvokuti vanokwanisa kushaya. Takabva kumba tagara kwaMutare kuNew Chisamba kusakubva. Saka takabva kumba anga ari makusendwa namama handiendi kudzosere kuna dhedhi wenyu kunyanga tatiri maMutare. Ndopa takabva taenda tasvika mutawuni bvatisiya nezvinhu bvati ndaumboenda kutoilet sarai panapa. Ndopa wakabva wangoenda isu kwakuri kuma past 9 patagara kusvika kuma4 mapurisa ndopa takabvuta vanhu pamusika vachingotibvunza kuti chiwi mama wenyu ari kuti twaenda kutoilet. Ndopa takabvuta tazotorwa nemapurisa bvataendesa kusimu vatsvagira kamwana kadiki kakaripo kadiki kakaine 3 years chikafu vadya vataendeswa kuwelfare vaitaendesa kusimukai vatambogara mazuva. Ini ndopa ndakabva ndapa kusimukai nhamba dzadhedhi ndikati fonerai dhedhi wauya watitore. Ndopa wakabva wafonera dhedhi ipapapo ndopa wakabva vati gare vauya. Saka isusu dhedhi pakauya hatinowaona tabva tangozongodzi pawakasvika iwo wakabva wanzi wekuwefe wakabva wati chimbomirai wapedze shungu dzavo wanga ruchema dzimbomirai wapedze shungu dzavo tozovaudzawo nacho wazonyarara. Ndopa tabva tazouya bva tatorwa batawaona sika wabva wati izvi hanangu mari ba saka ndichazouya ndichiwatora. Wakabva wadzoka wazoya bva wawedzerwa $6 newekusimukai kwacho bva wati takura
sabva amboenda nesu unogara paManika Bridge pano ndipo pawaimboshandira mazuva acho aya. Takugara paManika Bridge patombotisa pachikoro paSt James Zongoro. Patakabva tagara patatombodzidza pawazoti ngatidzoke kumusha kunyanga. Patakabva tadzoka tangoti gare mazuva tirumboloja edu nekuti takasvika mumakebhini ataigara kudhara atsva. Ndetibva wati rikatimbodoje edu next year tozoita zvekuwaka. Ndo pakabva tichangoti loje tangomboenda kuchikoro. Pane 2 days kuti zvikoro zvivharwe ndo paka musi wa 23 March ndo mwana mudiki anga ane 5 years papo. Koko takunzwa ndokwatsanangudzwa nababa. Saka izvozvizvi muri kugara sei nababa? Chii chiri kunetsa magariro muri kuita nababa? Mama wari kumboya uchikuona here? Aiwa. Maane nguva yakareba sei mama wasiri kuuya kuzvikoro? Apa tanga taane 2 years. Apa wakazongouya kuyekwa aita parufu but hatinomboonana nawo. Pamakasiyiwa timbotidzokerei kumashure zvishoma. Pamakasiyiwa muri wangani uchinzi ndikuenda kuToilet? Tatakasiyiwa tiri 5. Apa tiri kuona muri 2. Umwe wacho wandi akazofa, umwe wacho hapo hake padhuze panapa, umwe wacho ari kugara naSisi.